Rwendo rwandiri kuita ndichienda kumaregions ese enyika. Chikuru sana ndechekuti ndakumbira kuti ndichida kuona ma-stakeholders ebhora technical, the coaches, the former coaches and the current coaches, former players, former administrators, former referees, and both men and women. Chikuru chiripo inyaya kuti bhora redu chimiriro chayo hachina kururama panguva ino. Timu dzedu hadzisi kuita zvakanaka kuma national teams. Petakatarisa kuti tione kuti chikonzero chii. Takaona chikonzero chii kuti development yedu haichisipa, haichararami, yakaparara. Saka taona kuti zvine kodzero kuti tinyatsoenda tinotanga bhora redu junior level, in grassroots and junior level from the beginning. Kwetaimboita kare kare kuti kune coach wama juniors kubva ku youth club, kuchikoro nekuma team. So now we want to encourage ma coaches aripo kuti wauye wakoche kuma grassroots. Isusu we are going to provide specific training ema age appropriate coaches for grassroots and youth. So throughout ma regions ese aya wabatane waite ma data ema coaches awo kuti awanoita chii. Nekuti da focusa kurukuru pa development grassroots program ne youth. Tambosangana NEP, NENESH, which is the primary schools and secondary schools, kuti tiwe nekushandisana zvakanaka. Nekuti wana vanobva kuzvikoro izvozvo isusu toda kuvashandisa kuti titambe navo, toda kuvadzidzisa navo. Saka taona kuti zvine kodzero kuti tisangane neNASH tigone kuti tigadzirise izvozvo, tiincorporate nema teachers and offer them training courses for specific coaching. Izvo zvatiri kutaura from 6-year-old, 9-year-old, 11, 13 up to 17. So zvetinoda kuita toda kusensitize vanhu vebhora vese vatiri kutaura kuti ma-stakeholders edu technical kuti ndizvo zvatinoda kuita. Naivo wagadzirire waencourage vamwe vanhu vane passion kuti wauye. Nekuti bhora iri revana iri rinoda passion zvakawanda. Tinoziva kuti hapana mari dzakawanda dzinopiwa vanodzidzisa vana bhora pasi. Ndizvo zvinokonzera kuti makochi mamari ma-qualifications kana kuti vanogomisira wakusiya vana vaya nekuti hapana chavanogamuchira. Investigation yenyaya iyoyo zviri kuratidza kuti pane one issue ye-lack of statutes from ZIFA kuti mwana kana akadevelopwa nejunior team vanokompensita nenzira ipi. Hazvisi pachena, saka tiri kutoisa kugadzirisa kuisa mitemo yacho iyoyo kuti vana vese anogurumiwa chete whether ku-youth club kana kuti ku-academy pave ne amount ye compensation iripo.